rudo harunga bofanze kana uchingwa dzungaitisa uma unodana nana ye my boy unodidare Vegetables, because there's my greens, I'm not farina. Murio no one is, Darica Sads. Musuamu began in yam, Yamain and Gerishom, Mutis in a Rino, Zimconde Sads. Monotis Monotis no Kutanipa. Sinugas balance and Mundiro. Nay, Baba Mana. I said, she, nay. Huh? Papa, shut up, Paco, I tell you, shut up, maybe you know, no balance, so she tells Chita can sat to Kansat, which is rumid that rumid. Ah, ah. Amount ye Sads. Amount ye yam. So intrana so same level. Sayonyaka. Wo ndoseka paipa musiyo tiri kuruvo ega vachingoti kwenya kwenya pana ndiri kumapoto chingoti hey hey nai nai boy wedzenya na wedzenya. Matoya zvakanaka maine nyayo. Parufu ipapo ndimaitwa muri varora. Zviri vakuti imimi maitofana kubalansisa. Ende vanhu vese vakabva vachinyunyuta vachifunga kuti maiba nyama. Asi inini manje ka nekungwara kwangu manje neintelligence andinadzo ndaitenderera kumiti iri kuzasi yemigwavha ye. Kunyanya iwewe. Ndaikona kuchimuita basa rekuravidza nyama. Pazvinozosvika kwatira nabani ya. Tukanguwo tukumudzonga tukuno. Zvekuti hautombonzwe kuti aenda nekupi inopera mazino. Samurudza kana uchibika munhu afana kuraidza. Tichiraidza ngatichiona kuti zviri zvirikufamba semunyuwa wandere kana kuti ushoma. Zvinova makungoti zvinizvo ningikiri muchingotaura muchingopopota nyama ina ndichatombozvinzwisisa. Aiwa handisi kupopotera nyama asi ndiri kuti my boy ka nyama ngainyasoiswa kuti munhu anogutsikana. Isu kubva makare kare ndikaenda kudzidzisa my boy kubva stone age handi mukunzwa stone age yega ndombofunga kuti kwakune hope vanhu vaingoita zvekungonovhima zvekuti paingouya kana iri yekugosha kana musiwo iri yekuboiliswa pongodyiwa nyama senyama saka zvitongori matiri vanhu kuti matinoda nyama nyama panyama ipapo my boy kutai kuti tidye nyama tigutsikane kuti tadya nyama Ini chimya ndikudze isusu sekudzidzisa kwatakaita kuchikoro kwedu iswa manake uko takanzi hanzi sadza rinofanha kuita rihombe deni nyama yotakadiki deni munhu ochiona mmesi dzake obalansisa makwati atriki science acho mukati momo zvinomanya pano hapasi pachikoro pano apa unoita zvinodiwa nemurume unondinzwa hapasi pachikoro pano tinoda nyama pano ende unozacha zvinoita zvinozvatongoradza munhu kwakakurira Tinyama yesa nyo jikwa jikiwa saa ufunduka. Funduka nyama. Biki. Ndiyo wakundi ndi ufunduka nyama ini na hasi nini. So wadasa mauta wakuti kukura kwese uku. Ndakura nzinga kinyama ini. Aye, wa my boy gane. Just kidding gane. Kana my boy gane. Rungo tamba gane. Joga kana my boy I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yes, you are not sure. I'm not sure.